she's already married. Yeah. So tinotenda Mwari naizvozvo ndiri sekuru ndinga muzukuru ngandinako. So it's all about the grace of God. Toda tivhure shoko raMwari kubva kubuku yaLuke chapter 2. Luke chapter 2. Don't pay a title kana musoro weshoko patext yandoparidza kuti the Lord is still with you. Mwari vachinewe. Unzwa muupenyu kune masituations anoitika uchinamata zvokuti unofungidzira kuti Mwari wacho havasi kukunzwa kana kuti havasi kutogofamba newe. Une zvaunosangana nazvo zvekuti unopedzisira wakuti kunamata kana vanhu vekunyika vanombokubvunza kuti kunamata kwacho kuri papi. Kune masituations are so challenging to an extent yekuti anosheka your faith. But I've come to strengthen you using this scripture. The Lord is still with you. Luke chapter 2 from verse 1. And it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that the world should be registered. This census took place while Quirinius was governing Syria. So all went to be registered, everyone to his own city. Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and the lineage of David, to be registered with Mary, his betrothed wife, who was with a child. So it was that while they were there, the days were completed, or time came for her to be delivered. And she brought forth their firstborn son, wrapped him in swaddling clothes, laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Tinotenda Mwari shukuru tigare pasi. Nyada ndiparidze nezvayo mangwana masikati ano ine chekuita nekuberekwa kwaJesu. Mukadzi anonzi Maria wakatakura the pregnancy. Haana kumeka a personal decision kuzvifunga ega kuti I need to go to Bethlehem to give birth. Nyangwe kwaiva ne prophetic message. Mika 5 verse 3 inoti Bethlehem Judah. Nyangwe uri mudiki asima uri muchaberekwa mambo. There was a prophetic message concerning the place. So Mary wakava nepamiri but anga ari ku Galilee. Maari taakatakura chine a place to be born. But iye wakaita nguva ari ku Galilee. Mwari ndokubva vashanda neutsinye kana kuti nepfungwa yeumwe mambo asinganamati aidzi Augustus. Augustus ndokubva aisa a decree chirevo chakuti munhu wese ngaabve paari aende kunzvimbo kwaakaberekerwa kwaanobva. Tiri kuda kumboverenga vanhu vaidaitwa census. So Mary haasi kumuva by choice. She was heavily pregnant. Zvekuti dzimwe nguva aida kuramba ari muplace yaari iyoyo. But nekuti mambo vati munhu wese ngaabve paari aende kunorejestwa toda kuita census yekuverenga vanhu. So it's not by choice but by pressure. So chekutanga chada kutaura nezvacho ipressure. Life ine pressure dzainadzo. Tine vanhu vari muno mamutare kwete nekuti anoda kugara muno. But kwaanoda kuenda kwacho zvekuendesa nekuenda ari kutasa. Life in a pressure zvekuti munhu waunoona ari mu certain place hazvino kuti anoda kugara imomo. But kune kwaanotoda kuenda but hamisi kuendeka. Kogoita vanhu vari kuenda kwavari kuenda kwete nekuti vanokuda but pavagere pacho paita pressure yekuti havasi kugarika. So life ine zvinhu zvakaita seizvozvo zvinomanikidzira vanhu. But inofara kuti Maria ane chaakatakura. Mukumanikidzirwa kwake she's being pushed to the destiny or to the right place. Kana wakatakura chaKristu vanorwa newe havakurwise vanokubatsira kukurwira. Nokuti Maria chaakatakura prophetically Mika 5:3 notes Bethlehem Judah mauri muchaberekwa mambo. Saka Maria, she's not aware of the prophetic message, but she's carrying Jesus who is the word. Which means unogona kusanzwa chiprofita, but kana wakatakura shoko rake unonozadzisa chiprofita.
Mary anakuinzwa message ibhuku riri Old Testament. Takangoita unzwa naangel Gabriel yakunzi uchane pamiri uchane mwana. Anakunzwa kuti unobereka yakupi zvaita sei. Zvada kuti ane message yake yekuita carry the pregnancy. But kune vaprofita vakaunzwa kuti there is a place inofanirwa kuberekerwa mwana. So Mary anakunzwa chiprofita. But wakaenda munzvimbo inozadzisa profita. Chikonzero ndechekuti the sure word of prophecy is Jesus. Nokuti kana wina Jesu une answer une mhinduro. Zvada kuti Maria chaakatakura ari kurwiswa kuti vaipana. But ndinofara nekuti already she was in a relationship. Relationship yake nekutanga ndeyekuti akawanirwa nyasha naMwari akatakura pamiri paJesu. Kuti ane ukama naMwari, Mwari vanomuda iye anoda Mwari. Relationship number 2, she was in love with a man called Joseph. Padaverenga pati Joseph ndiye wemba yekwa David. Nokuti chakatakurwa naMary chinofanirwa kuita iwe surname, inoti son of David. So kana ndichiona Joseph ndikuona the surname of their born baby. Joseph haasiriye muridzi wemwana, but ndiye ane surname yemwana wacho. It's a bit strange. Nokuti natural azviite kuti wosiriye muridzi wemwana unzi ndione surname yemwana wacho azviite, but these are spiritual issues. Ukatarisa even the profession basa raJoseph, he was a carpenter. Carpenter munhu unoveza unoshanda nezvipikiri nemapuranga. Destiny yechakatakurwa naMary chinonzi Jesu chiri kunobata basa pamuchinjikwa nemapuranga panonzi paCalvary. Zvoreva kuti the profession yaJoseph in the natural was the prophetic message in the spiritual. Zvekuti Mary akasiyana naJoseph ari kuramba chinoconnecta destiny yemwana wake. Let me give you a hint. Saka uchiona kuti Jesu nyangwe paanoverwa pamuchinjikwa is not against vanhu vari kumuroverera. In other words, ari kutoti baba varegererei havana chavanoziva. Number one element ndeyekuti for 30 years aina Joseph mucarpentry workshop. Zviri possible kuti pa 30 years ushande nezvipikiri pane paunozvibaya. Zviri possible paunoshanda nezvipikiri nemapuranga muworkshop pane paunozvirova nesando. So Jesu paari kurovererwa pazvipikiri chinoita kuti aregere kuva bitter. For 30 years aka-experience in the physical kungorohwa nechipikiri chacho. Zvona kuti Joseph anga ane experience kudestiny yechakatakurwa. So relationship ya Mary na Joseph inokosha kusvika palevel yekuti mambo pakati munhu wese ngaaende kwaakaberekerwa. Bhaibheri rangu rati Joseph ndobva aenda naMaria. Maria haasiri anobva ikoko. Rangu rati Joseph from the lineage of David ndiye anobva kuBethlehem. Saka chiprofita chiri kuti mwana uyu anoberekwa kuBethlehem. Saka uyu paari kutevera Joseph ari kutevera deliverance yake. Mary paari kutevera Joseph ari kutevera kundobatsirwa nekupona. Nhumbi naMaria yakasiyana nenhumbi iri ordinary. Mukadzi ane pamiri kana akafamba kwaenda mazuva akakwana anobatsirwa ari ikoko. But nhumbi naMaria manje ine a prophetic place. Ine chekuita nenzvimbo kudarika time. That's why Bible rati pavakasvika ikoko time came for her to deliver. Kureva kuti chaimisa time in place. But nhumbi yemunhu haine place kana time yakwana. But nhumbi naMaria ine chekuita neplace kuti time ikwane. Mukadzi ari pa9 months akashanya kuenda kuBeira kuMozambique anosvika achibatsirwa ikoko. But nhumbi yaMaria manje ine address yedeliverance. Saka uchiona hakusi kwese kwese kwaunofanirwa kuenda kune deliverance yako. You must have a prophetic understanding on what you carry. Nokuti pamwe pacho chawakatakura kana chichiberekerwa kuBethlehem ukaswera kuGalilee hakuna nyaya. Jesu aporesa rimwe bofu John chapter 9 akakanya mavhu akaisa kumeso akariti enda unogeza kurwizi Siloam. Why mentioning the name of the river? Nokuti murume uyu anogona kuti aiswa mavhu ongobvunza kuti pane mvura here panondigeza. But noita kuti Jesu ati enda kuriver Siloam. Ukareverenga zvakanaka rangu rinoti Siloam, it means to be sent. Siloam zvinoreva kutumwa. In other words, Jesu, thank you Waisara.
Go, he told him, wash in the pool Siloam, which means sent, kutuma. Zola kuti Jesu ari kuti yandaita pauri wakapodza kumboenda kune wandakatuma mulife mako. Saka kuti pane nguva yekuti munhu anotumina Mwari wangu munhu andina basa naye. That's an error. Ine ndakakura ndichiudzwa it's true that Jesus is my last pastor. Yes. But it's half truth when you go deeper. Yeah. Why? You know that Jesus other refer munhu somewhere. Ukaona uchibva pana Jesu uri bofu uchinzenda somewhere unobva uchiona zvinoda kuona kwako hakusipana Jesu. Iyo vhesi yanzina na Jesu enda Bible inotaridza kuti murume akaenda asingaoni but asangana na Jesu anoita kuti aone. Tine vanhu vekuti vakaignore Joseph havadi kuteera munhu yeti kune vanhu vakakonectwa prophetically to Bethlehem, a place of death. Thank you. Go. Kune kuti ari kuriliswa ari kunobva pana Jesu to be sent kutuma. Kune kuti Jesu ari kuti ndineva ndakatuma vane chekuita neupofu hwako. Otherwise ukaenda kune chero rwizi chinogeza, you will be smart but you remain blind. There was no need to mention the name of the river. Kana chero mvura yese ichibvisa mafu. Jesu akadi kuti mavhanda visa chero paungona mvura kana pane dishi kana pane tegesa zvinoita. Jesu akatienda kuSiloam, which means murume aita akasvika pane imwe river aifanirwa kubvunza kuti ndepani pano. Onza rwizi runonzi mucheke onzi darika. Pakuti ngoni pane mvura kuti zvinoita kuti ndiregere kuva bofu ndachiudzwa. There is a river with a specific name. So there are certain people who are in places zvinoita kuti vave smart but they remain blind. Why? Havana an instruction in the chekuita at the right place. Bethlehem Juda nyangwa uri muniki asi mauri muchaberekwa mambo. Saka Mary akanari kugaleri anogona kucheta 9 months. Akaramba ari anocheta 10 months. Amsati mambonzwere kuti kune nhumbu dzinoita overdue. Destiny yemunhu, blessing yemunhu futi inozviita inoita overdue when you are always in the wrong place. So akatevera munhu on the ground, akatevera Joseph. Ndiye waari kuenda naye. Because Joseph ndiye ane senemu yemwana. Joseph haasi mudumbu. But hazvigone kuti ubatsirwe ukasatevera muchinda iyeyo. Nokuti iye ndiye anobva kwaunofanirwa kuenda kuti ubatsirike. So Bible rinoti vakafamba kubva kwavabva. Mary achitevera Joseph vachienda kuBethlehem. Pavakasvika ikoko vakatsvaka nzvimbo dzekuberekera mwana. Saka rangu rati there was no room there. Let me help you with this way. Bethlehem is a prophetic place. Ndaitaisira zvinhu kungoita automatic nokuti munhu asvika munzvimbo chaiyo. Ndaitaisira kuti vachingopinda muBethlehem vanobvanzi uyai pano hamakatakura Jesu uyai pano batsirwai mudaba mamwe nzvimbo yakaprofitwa. Every prophetic place, every prophetic message in a challenge. Zati na Ezekiel akaprofita mupata wemabhonzo and there was noise. Come on. Ezekiel 37:7. Zati panakaprofita mupata wemabhonzo makava nerusha. There was a rattling sound. There was a noise. And bone came to its bone. So I prophesied as commanded. While I was prophesying, there was noise. Noise I said what I received. Noise ndeyekupikisa ndeyekurwa nezvaprofitwa. Challenge iri upenyu ndeyekuti vamareda musati makugona kukunda noise. Noise i-public opinion. Noise mafungire evanhu. Noise kutaura kwevanhu. Mwari vataura muupenyu hwako vakuudza zvokuita but pane noise dzinosumuka. But inofana kuti chakaita kuti mabhonzo abudirire havana kutadza kuita order. Bone came together. Kuti paitika noise yekuti vasabatane, paitika noise yekuti vasawirirane nezvaprofitwa. Vakati ukaona usingasangana na Satana zvokurunamata musha zvinogorora kuti muri kuenda same direction. Musiri kusangana. Ukanamata kwazvo pane
pamono kuishana so pane pamono tumana pane pamono sangana. Why? Wakaipa apite maoko nokuti you are in the right place. Wakaipa apite maoko nokuti washuka panzvimbo kwayo. There's always a battle based on the prophetic message, but a resistance. But the resistance, you know, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise his standard. Resistance is a manifestation. Jesu ndiyaga bakudenga destiny yekwenda kwa mchinji kwa asimunozali atumakaiti kwa elections pakatofotwa kunzi munodani Jesu kana Barabas. There was no need for elections. The one selected by heaven to die for people on the cross was Jesus. Chaiye muliti wa mchinji kwa ndi Jesu. Nemo Getsemani atonamata akapiwa assurance yekuti unobudira unokunda. But atinobuda mu garden pane vanonzi Barabas chimira apa Jesu mira apa munodani. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Life is fight, in battle. I agree with them, but get this understanding. In picture, you are coming to a fight. Be ready, you are coming to fight. There are battles to fight on the planet. Jesus, Bible akatopawo nikuti nyika hokoyo wakaipa akani waikoko. Sa wakaipa apete moko kuti wakupinda chechi. Apete moko kuti waprofitwa. Anokonzera noise. Come on. Panita sound kutaura kwevari. Come on. Zvanzi na Elijah to Elisha ukandiona ndichienda you receive. Murume paakatanga kuenda there was a whirlwind champupuri chinosimudza mavhu ari sensitive kumeso. Condition ndeyekuona but munofanirwa kuonekwa mune mavhu ari kusimuka. Chakapa murume kubudirira panyaya yake akaiginwa mavhu akaiginwa nokuti ivhu rinorepresenta munhu. Kurati pakasimuka mavhu paisimuka human opinion kufunga kwevanhu. Iye ndokubva ati pano ndakamirira kuzodza kwete kutaura kwevanhu. Pano ndakamirira nyasha kwete kufunga kwevanhu. Kurati iyo there was a noise in the valley. Ufunge kwafuta kuti nyika chete ndokwa unomakwa nekuchechi unomakwa futi. Boti kuchechi hakusi kudenga. Kuchechi kunopinda chechi nenge chipatara wamwana unokakudaira mushonga. Cheza akainga kutara wivye munhu, cheza akainga kune bhachi remunhu. Kuchechi kuchipatara wamwana unokakudaira mushonga. So don't expect to mchechi hamungaite noise kana ndaprofitwa chakanaka. Wakaipa anotouya nekuchechi kwacho. But pfungwa yako ndeyekugara uchizoti ndakaingei. Andapinga kugara kwangu ndakainga Mwari. Andapinga kuti vanhu vanoti kudini ndakainga Mwari. Andapinga kuti vanhu vanoti kudini hembe yangu newivi yangu. Vanotaura ngavataure but bhonzo rinoenda panzvimbo. Born to his born. Kuti handitadzi kuita zvinotaura Mwari nokuti ndingati chakati. Mabhonzo aya akagona. Nokuti kana pane neisotombomira iwasere nazvo. There was noise. But all the noise born to his born. Regarding a manifestation of the prophecy. Mary and Joseph vashika prophetic land. Bethlehem Judah. Vashike pano zvikanzi hakuna hapana space. Vashike pano zvikanzi hapana space. Zvinotaridza kuti pamazuva iwaya nhumbu dzakawanda. Ende vanhu vakabereka pamazuva iwaya vanga vakawanda. Amen. But inofara nokuti mawise men pavakauya nekumba kwaHerodi Matthew chapter 2 vachimudza kuti kutsvaka mambo aberekwa vakazoudzwa nengirozi John go back the same way. Bible rangu rinoti Herodi wakazotevera achiuraya vana vane 2 years and below. Which means nyangwe kune nhumbu dzakaberekwa mumazuva aya kune one yakasurvive. And I prophesy you will survive. No matter how they fight you, but may God protect your destiny. No matter how they fight you, may God protect you. Come on. Come on. Kune vakaona pekuberekera. Maria ndokubva apashaiwa, ndokubva arambirwa. Akarambirwa place nakutariswa kubereka. Zvinobatika zvakadaro. Nzvimbo haina nyaya, chine nyaya chawakatakura. Bhaibheri rangu ndokuti ndokubva aenda into a manger. Kusingaberekerwe vari kumuka.
Yet Maria pane chimwe chaari kukanganwa kuziva chakagona kunotiswa naJohn the Baptist. Nokuti Jesu paakaenda kunobhabhatidzwa naJohani, Johani achiona Jesu anoti iro gwayana achinongedzera munhu. John paakaona Jesu haana kuti murume uyu, haana kuti munhu uyu, akati there comes the lamb an animal. Saka Mary akatakura lamb, but akaita makwikwi nevanhu vakatakura vanhu. When you don't have the revelation of what you carry, you fight wrong battles. When you don't know what you carry, you fight for the wrong things. Une zvinhu zvaurikurwira zvisiri zvako zvisina nebasa muupenyu nekuda kwekuti hauzivi chakanzi naMwari ndo chako. Saka uchiona pacho unorambirwa zvinhu zvauriona kuti vari kurambawo but I'm qualified, ndaifanira kunge ndichipinda basa iri, ndavatora munhu uyu, uri kuita battle pa-wrong place. Ndine murume akaporeswa in John chapter 5 paBethsaida. Paakaporeswa naJesu haana kuwira mvura, but vazhinji vakabva ipapo netestimony vaitanga vawira mvura kana yabvongodzwa. Kurati murume musi waakaporeswa haana kana hembe dzakatototsa, akabuda netestimony but haana kupinda muprocess yevamwe vese. Kureva kuti era payakaitika ndeyevanhu vakamuendesa kusinei naye, akaitwa dofo for 38 years ari pa-wrong place pasinei naye. Because Bethsaida rine chekuita nemurume, Jesu aifanira kumupushira mvura, but Bible inoti Jesu akamuti simuka. Kureva kuti wauya kuzoita makwikwi environment isinei newe. Johani paakaona Jesu akati gwayana, haana kuti murume. Kurati John by the power of the Holy Ghost wakagona kuona the other side of Jesus. Ndokuvaziva kuti haasi munhu but igwai. Saka Maria ari kutsvaga pekuberekera munhu nokuti kune vanhu vari kuberekawo, yeti chaakatakura haasi munhu igwayana rinotoda kumatanga nokuti mhuka. Saka pavakaresistwa ndo paakaenda mu-right place. That's why the Lord is still with you. Resistance does not mean God is not your side. Resistance is not going to push up the right place. Is the lamb of God. When you know what you carry, you don't fight any fight. When you know what you carry, you don't fight any fight. There was no place for them. Come on, Mam's there was no place. No. I've come to talk to somebody. Man, no life makwani ngarikwanda. Zvokuti wada kuora munhu zvokuti uchada kunamata. Ude kuita chiwedza kuita chikungoramba. Wane pfungwa kuti ndofunga Mwari wacho handinzwe handide. But I've come to tell you, pane nguva yekuti no is part of the answer. Nokuti no will push you to the right place. Uchaona kuti favor ina Maria ndeyekuti akarambirwa mumba, akaenda kumatanga. Panouya Herode achitsvaga vana, haatsvage vana kudanga, nokuti ari kutsvaga vana vevanhu. Iwe wakatakura kwete mwana wemunhu, but wakatakura chaMwari. Kana uine chaMwari wakasiyana nezvevanhu, zvevanhu zvinoatakwa nevanhu, chaMwari chinochengetwa naMwari. So Maria arambirwa kwaita resistant, wakaenda mudanga. Why? Nokuti pakangonzi yes, pindai. The Lord is coming after the child. So kune protection inouya neanswer yekuti no. Hallelujah. Favor yakaitwa Ruth. There was a first kinsman redeemer, Ruth chapter 4. Akapiwa option yekuti chirora iwe chitora Ruth nemunda nezvese. Boaz asati, but there was a first kinsman redeemer. Bible rangori noti murume ndokubva abvisa kuti dzake ndokubva ati I cannot take her as my wife. Otherwise I will ruin my estate. Why? Anoziva record yaRuth kuti akarorwa naMalon for 10 years kuMoab anobvira aita mwana. Saka ari kuti ndikamuroora uye abereke nhaka yangu inoparara. So paakarambirwa nemurume uyu, Boaz ndo paakamutora. Unoti hatitauri nezvaBoaz tikasataura nezveresistance first. Also there are times yekuti resistance yako wants to lead you to the true Boaz. But the problem yako ndeyekuti hauna mesemweya, hauna Boaz wauri kuona, uri kungotora anyone sa Boaz. Come on.
kurambirwa kwekutanga kunzi azviite kuti ndimurore ndopakaita kuti azosvika pastage kuti naBoaz chiuya ndokuroora inini. Boaz was not the first man. And the kinsman redeemer said, I cannot for myself list mine all my inheritance. Redeem thy right to yourself, for I cannot redeem. Kurambwa abva kumoabu auya kuBethlehem. Chatanga kuitika iye auya kuBethlehem kurambwa. Munhu apiwa mukana kunzi roora mukadzi akaiwa ndiite zvozvo. Yet God is still on his side. Mukurambwa imomo, God is still on his side. More resistance dzawasangana nadzo, I've come to tell you, God is still on your side. Munhu ndakazve experience mano ndakasangana nawo ekuti nhasi ndinotenda Mwari for mano kwete mayes, because kune mayes are dangerous. Chakanyudza masoja eIjipti pavaitera vana veIsraeri kusvika pakavhurika. So pavakapinda Moses ndokubva audzwa kuchivhara. Kune imwe open door iri except against your destiny. Chimwe zvinhu zvakanaka zviri kuuya kwauri mbobvunza Mwari mbotya. Why? Because kune resistance iri prophetic. Mwana wako kuti achengetwe panofanira kuita vanhu vanoramba. Mary chawakatakura kuti chichengeteke pane vanhu vanofanirwa kuresista. Kunza Joseph akarota but mari yesensible anga asina. Chakaita kuti aendeswe kune vakafunga zvekumumaka. First Kings 13, 2 Kings 13 verse 20. Pane varume vakaenda kundoviga mumwe murume. Ndokubva vaona hondo yeMoabhu ichiuya. Bhabha rinoti ndokubva vati hondo iyi tinoparara ngaitimbokanda murume muguva riri padhuze. Saka ndokubva vamukanda muguva raElisha. Paakaguma mabhonzo aElisha, he came back to life. Chakatrigger miracle yake ndeyekuti kune vanhu vakafunga kungomukanda. Anga asina kuuya kuzokandwa, anga auya kuzovigwa. Proper burial in respect. But ndokubva vamunyima respectful burial, ndokubva awana resurrection. Kamwe kakusarirwa nekakudiwa kaukukuwadzwa. Dai Mwari akubatsira kumutsira vanhu vanoti no pazvinhu zvisizvo. Nokuti pane pauchagamuchira zvisizvo nokuti pangonzi yes. Jesu akasvika pakuramba iye atsanya 40 days 40 nights aine nzara. Bible noti he was hungry. The devil ndokubva auya nemessage yebreakthrough, 10 stones into bread. To me pasati panzi temptation ndakaona sekunge iri wedding season. What's kana une nzara pakaya munhu antaura nezvekudya unotsona kuti yakadaro akuda kuti ndichidya nokuti nzara yanga yanesa. But just ndokubva ati ayo zvauri kutaura izvi haisi breakthrough miedzo. Muedzo rudzivo kuonekwa pano naJesu. Uchaona kuti Satani paari kutichinja mapwe chive chingwa udye, haasi kuda kuti Jesu adye agute. Ane zvaanoziva kuti Jesu wacho ndiye dombo uye ndiye chingwa. Saka achida kumufaita ngaazvidye apereke. So there are times yekuti panouya answer iri against your life, but inouya sekunge iri breakthrough iri breakdown. Pani nguva unofanirwa kuti Mwari manonga awande. Kwazi ndiri Joseph ndofanirwa kuenda kwandofanirwa kuenda. Kwandikaona vanhu vanondigamuchira ndauya kwavari hakuendeke. Ndakuda vanoti rasai munhu tendese. Kandai munhu bvangamu ngaabve pano. Yeti pauri kudzingwa ipapo kubvunza Jona. Bhabha ramunoti varume pavakaburitsa mugoti vakamukanda. Akaenda. Pamwe pacho umwe ungatiwa mushe saka usiri kuenda imbokandwa. Varume vakaburisa Jona muboti, vakamuburisa mutransport iri normal, akaenda mutransport iri supernatural. Problem yako unongoda zvevana, hudi kuitwawo zvaMwari. Ndonga vachienda vakatenda achiti akumana atofa munhu. Hakuna kwaanoenda. Vanoziva kuti kana uchienda unoenda uri pamusoro pemvura. Havana kuziva kuti naMwari unogona kuenda futi uri mukati mayo uri pasi payo. Oza kune vanhu vanofunga kuti kana wakuenda mukubudirira unoenda wakagara
wakagara mukungwara, wakagara mune zvese. Kuna Mwari unosumudza marombe muguruva. Pane kunoendeka zvokuti vanhu vanoshama kuti wasvika sei. Mwari ngaakukomborere zvokuti vanhu vakakurasa vanosangana newe ikoko. Vanonzwa news, vakutenderera kuti kune revival yaitikawo. Yaitwa navanhu, kune profita ariko. Anonzi ani Jona, wobvunzana kuti ndi Jona utora. Zoti pana akauya nemvura. Bururu kuna Mwari ndakukuendesa neimwe transport isina kurongwa nevanhu. Problem yako ndeyekuti wakarara muchikepe chevanhu. Funga kwako chinoita kuti Jona avaudze kuti ndikandeshi. Havana kumukanda paidera. Yaitova choice. Ndiye akati ndikandei. Truly was a prophet. Azvati mukandikanda ndopandinoenda ndikajambira ndega ndezi. Jona ndiye akavakumbira kuti ndikandei. Why? Because he was a prophet. Waitoona fishi yakamira kuti tanhandei. Mukausita anoona zvisiri kuonekwa. Jona paanoti ndikandei anozva kuti fishi yasvika ende taakwenda. God is still on your side. No resistance iripo haisi nyaya. Mary akatakura Jesu wakasangana neresistance. Kune vasina kumugamuchira. Vakatariwa kuti mapana zvita. Aina Mwari, aina Jesu. Akatakura zvakanzi nengirozi, you are highly favored. So there are people who carry favor, but vanoti vakasangana nano vanonzwa kunge Mwari wacho asisi. Favor is still on your side. Amen. Yeah. Usanyeperwa nevanhu kuti hazvatoramba vana havatokurambira so hakuna kwaunosvika, hakuna kwaunoenda. Kudenga kuna Mwari. Unoti kana resistance yapo anoziva kuti ndaada kupreserva mwana akatekurwa naMaria. Saka vanobva vabviswa ikoko kunonzi hakuna marumu oiswa kwacho kune mhukawo. Hakuna chinondibhohwa chekuti ndiri patime yaJona. Mhuka dzinosurviva kudarika vanhu. Patime yaJona mhuka ndo dzinomubvuma kupinda mari kana munhu apinde. Patime yaJesu mhuka ndo dzinomupa room vanhu vachiramba. There was room in the manger. And to my surprise, my wise men vakabva nyika yavakabva vachiuya kuzotsvaka Jesu. They were being led by the star. Nyeredzi vaendesa pamenja padanga racho. Ndokuona kuti blessing yako iri panze. Problem yako uda kuvarira ngokwana muzvinhu zvevanhu. Vana vakaberekwa marooms vakaurawa. Akaberekerwa panze akapiwa goridhe. Sometimes urikuruisa panokuuraisa uchisiya pane goridhe racho. Uda kuenda masystems because you don't get the revelation of what you carry. Rangu not greater is the one inside than the one in the world. When you know whom you worship, when you know the one inside you, you don't settle for less. Resist and continue to worship and thank him because he's so faithful. Once you dasana na Mwari kugomo, avana kubva kuEgypt by choice. Akabva kuEgypt achitiza. Kune vanhu vanoti ndakona kutengesa kuna Faro wakauraya muEgyptian. Ndokubva atiza achibva ipopo. But mukutiza kwake unosangana na Mwari. Kana ari Jacob pakanzi namai vake mukoma wako is after you isautiza. Ari mukutiza anosvika pabheto osangana nechiroto Mwari vachimuti ndinewe. Kune ma-issues in life yokuti ukasava ne-revelation you think God is not on your side. Amen. Because ukatarisa wakafunda nawo wakakura nawo vakachibva zvavo zvaita. Woita mubvunzo kuti ko Mwari zvangu zvinoita rini? Gamba zvimwe zvakakasika kuita but hazvina kuita kuti zvive negarantii. Pane zvatinofanira kucelebrata zvaitika mune vamwe. But vese vakaberekera mudzimba umu. Zvanzi kwakateera Herode achiuraya vana vese vane 2 years and below. And there is one guy who was preserved. John the Baptist. He was 6 months ahead of Jesus. Which means that Herode akauraya vana vane 2 years and below. John was also supposed to die. Because John was also 6 months ahead of Jesus. And he bracket 2 years and below. He survived. Why? Why we are because of the calling of Jesus. Kana Jesu ari rutivi rwako unokuchengeta.
Kana chaMwari chiri mauri Mwari unokurwira. There was resistance in the prophetic place. Kuramba kwezvinhu kunopa vanhu pfungwa yokufunga kuti Mwari haachada kana kuti hazvichaita. Kana no hawanzogamisirwa nevanhu vasati vakura mukunamata. Rangu rinoti Romans 8:28. All things work out together for good. But not all panoreva kuti zvese. Kureva kuti nezviri kunzi no nezviri kuramba. As long as you are called according to his purpose, there is a positive answer ahead. Pane pauchatenda Mwari nekuda kwezvimwe zvinhu zvakaramba. Wazoona wakwembera apa kuti zvinokuvadzisa zvinourayisa. My father came from Mozambique. So one day ndakamboenda kuMozambique. Chinotsvaga hama dzavo because my father is late. Ndanga ndisina pekutangira. So ndaenda ndatsvaga meri yechimoyo ndashaya pananzo ndokune vamwe vacho. Taakudzoka, I had a friend who was driving. Takaenda pane safe station. Munhu ari unokwadira fuel, bhodha rinovhara kudai. Munhu ari unonoka. Chamadiro akutoita rafu. Takaboekana. My friend nokati akati pano pane safe station panext. Chimboenda panext safe station. Ameno chakanituma machandinoti ameno ndiye Mwari aida kundibatsira. The guy I did a fuel is one of the relatives. But ndaingotaura naye. Ndikati atambouya kuno kuti ndinonzi ningi nekuda ndokati unonzi ani? Ndobvanzwa seneni. Wekupi? Ndotaura nyaya ndinonzi. Uri hama yangu iwewe. Chakaita kuti ndisangane nehama ye. Kune munhu akaramba kudira fuel in time. Ipapo takatoona kunonokerwa tikaona Satani. But tasangana nemunhu ndakanzwa kuti asi Mwari maida. Ndokuti dai yakangodirwa kumashuro. Dai takatongodzoka tisina munhu. Alright. Mururu kuna no anobhadhara. Kune resistance iri prophetic ida kukupusha mu destiny. God is still on your side. Wakaipanda kuti uende utuke Mwari usanamate. Akupe picha kuti zvaramba kunamata kwacho kuri papa pana chiri kuita. Ona vamwe vese vane mayesi iwo unano. Saka ndingagoeka nemuno yako uchingounga Mwari uchitenda Mwari uchinamata Mwari. Ngashamisike kuti anonamata Mwari sei. Iye first kidman redeemer ndikuhore. Why Ruth anotoziva kuti kana ndakabva Moab Mwari weBethlehem haanyadzisi. Jana kati no life mako. Kupi kwa wakanza zviite ibva pano. Wakafunge ukaite inazvo. The devil knows kuti uri mu right place. But hambo kuregera uchingoti zvinongoflow nekuti uri mu right place. Even in Bethlehem there was resistance. Amen. 2014 I was ministering per street Guararo. So I joined a group of guys who were already there ministering. So those days things were not okay. I figured we trousers like seats. So my guys are learning Asha to be part of our team. You are not well dressed, as you have said. Find your own time to preach. Lunch hour, you don't tea, open never slot yellow. The boy can never found on the commission. Mangwana and over before them, 9/11. While I was ministering, somebody came to me. So I'm sorry to disturb our parents and over and this so the Vakumarondera, Marivati, the Shumim life now. The man gave me $700. 700 US. I got this down, don't worry about it. God said I must come here at this time. I will see you preaching. Siku nakandi this nakandi batsi na zvisinga ite. Boss Mario ndaida. Come on. Ndokara pa road. Munangobva from Norway. But zvatangira papi kune vatu you are not class house part of us, you don't dress well. Come on. Yes. Zvorwadza kunzwa izvozvo. Especially navanhu vanonamata. Uchida kushumira Mwari. But nokuti kuna Mwari manje. Kuna Mwari une nyasha. Unoshanda nemano. Nokuti wakabvira kare panguva yaJoseph. Vakoma vadi kumugamuchira. Vanoda kumurasa. Mai Potifa vanomupa kuti nedzimwe mhosva.
but achingosebera kudestiny yake. Ajaita kuti anosangana nevamwe vasungwa vanotaura zita rake kuna Faro. Kana asina maipotifa vanogadzira dzimwe nyaya. Usati atanzi kuti uno kupomerwa kuri paunoshaya kuti naye Mwari vanhu avachisha izvo. You try to prove a point but havakunzwa vanokuteerera. Vanhu vanogadzira nyaya dzekuti dzinonyatsokubata pano kuti ndiwe hatichakunda une mhosva. But I've come to tell you this. God is still on your side. He is still on your side. Akafunga kuti umuke, auvigwe zvakanaka unokandwa. Zandi pavakaona hone mwapo vakamukanda, but atinoguma mapupa Elijah ndobva amuka. Kureva kuti ukangobatwa musha umuke. Pakaitwa proper burial waumuke. Panotoda vanhu vanotiita izvekukanda hana basa. God is still on your side. You are faithful. Unoramba uchiti Mwari makatendeka makanaka. Satani ngarwadziwa aona uchimuwoshipa Mwari. In the midst yekuti vatapana room, woti kana mumatanga anoberekwa kana pasina Mwari, ndakuda kubva panzvimbo pati tichienda pana Mwari. Ma good rooms anoprotecta vana vavo. Vana vakaurawa ma good rooms. Usachemera zvimwe zvakangokunakira zvisina umwari. Zvinokuvadza, zvinouraya. Kune zvimwe zvinhu zvakanaka zviri dangerous. Let me go to Moses. Unoziva time yakaberekwa Moses, vakaiswa futi decree kuti mwana mukomana wese aberekwa ngafe. And program yanga yarongwa manje namambo ndeyekuti aitora ananyamukuta the midwives. Ndova akatipa kuti mukaona paberekwa mukomana urayai. Haana kunoudza mabhii. Kune vanhu vari kukuda but vari parong assignment in the spirit. Izvo haana kutsvaga mhondi, akatsvaga nyamukuta midwives. The midwives ivava ndo vakaudzwa kuti why have you done this and let the boys leave. Inyaya yekuti vanga vakatopiwa basa. Naturally they were trained to help. Spiritually they were assigned to kill. Amen. To be carnal-minded is death. Even in mind, you need to perceive things in the spirit. Beware of good people who are not godly. Come on. But when back to each car, kuitwa zvakanaka, usingazive kwazvinoguma nekwazvinoenda. 1 Kings chapter 1. Kune musikana akabviswa muBhayibheri zvinondirwadza, so was a virgin, ainzi Abishagi. Zvanzi akasarudzwa nevana madzimambo aigara naDhavhidhi. David anzi akura achembera asanzwe kudziya. Vakatsvaga musikana ainzi Abishagi, 1 Kings chapter 1. Ndokubva vauya naye, vakamuisa mumba munogara David kuti mambo anzwe kudziya. Haana kuroorwa naDhavhidhi munhu iye. Haana kuroorwa. Akauya kuzodziisa mambo mugumbezi. Vari panze vanotomuyemura kuti zvake ari kupalasi. Iye ari kuchema ari mupalasi kuti iwe muno. Usapari pamwekuti ukasadi meso emweya unokomberedzwa nezvakanaka zvisina kukunakira. It's good to be in the palace, but the best of all is to be loved in that palace. Bible rangu the king knew and not. Anga ari munzvimbo yakayemurika but asina chaanoachieve from life. Saka uchiona une munhu unogona kudheta achikuitira zvese chasingaite kuroora chetu. Zotomwoka kuona nefoni yako wakatengerwa nemwe holiday kwaunenda vano kuti zvako but kwateka mhende unokuenda kuDubai chetu. Unenge wakauya mulife memunhu iyoyo kuzongomudziisa destiny yako. Iyo David akasvika pakufa pakagoyewa nhaka nezvimwe zvese. Abishagi haana chaakawana. Yet she came as a virgin. Kune vakauya semvana vakaberekana Solomon vana vavo kwa madzimambo. Kogoita akauya semhandara akafa zvakadaro. Kune mweya inoabuse vanhu vari right. Usati ushandiri right zvinokuita mushi. Kune mweya inokuabuse uri right. Come on. Imhandara vari kuzoyodzise mambo. Bathsheba imvana ari kunzyororwe namambo. Zvoboha. Chechindizwe. Kune mano anofanirwa kuona Mwari paari. Wotorumbidza Mwari. Wotoziva kuti God is still on my side.
kune zvachengeta vanhu but zvakauya sedambudziko nokuti zvakauya seresistance no. Iwe munhu anosvika pakudzingwa panzvimbo yaaida otoona sekunge Mwari vandisiya. Gava Mwari vakurwira nokuti Mwari vanoziva ramangwana. Chinzwa, munhu anoziva zvanhasi asi Mwari unoziva ramangwana. Saka pamwe pacho no haasi right nhasi but ukapinda mufuture this no unomuda. Why? Because pane paunogona kudiwa nezvakaronga kukuuraya. Chinokuti I love you nhasi hatina kuti I love you tomorrow. Chati nhasi. So ndinokuona vanhu vakuvadzwa nevanhu vanovada because haana kuzoramba achidiwa akangodiwa. But Mwari vaitoona kuti munhu haasi kuzodiwa but adiwa. Iye Mwari vakachisiya naye. Munhu Mwari vari kupotsesa zvinhu zvavo. Mwari vanoziva ramangwana, munhu anofunga ramangwana asi. God is still on your side. Ari kuti wako Mwari. I'll give you this example to pray. Kuna mwansikana unoziva kumaraini. Anga vafirwa nabereki saka aichingirwa panechidhopeni namanini wake. Manini wake vakaoma moyo vakati kuvana vavo vasikana hakuna achaita juti. Uyu musikana akauya yanomuka na 5 achiita juti rese panzara. Yaiva punishment kwaiva kumurwadzisa avanga vasingachinjana. Vaingoti zvakafirwa nemubereki auya pano haangangogara ngaaite juti ro. In the midst yekuita juti kuma 5 pane favor yakaitika. Kune mumwe muchinda anodhiraivha gonyeti kumarainiso vainotora matiraka avo kuma 5 kukapa vachienda neloti ndokubva vaonana kuma 5 nemunhu ari kuchaira iye ndokubva zvataurirana ndokubva vatoororana ndokubva vachata kuda kuti paakangodzimuka na 5 akanzi muchato wako uri kuma 5 bati anga asina kuzviziva. Kuna Mwari anoronga muchato kuma 5 kuchidzvanyirirwa so vamwe vakarara ine vacharamba vakarara kusvika varara. Ururu kuna Mwari ane meti dzisingabvitwe neutsinye hwevanhu. Vanhu pavanoronga nekufunga utsinye vari kukukwalifayisa mumeti dzaMwari, vari kukukwalifayisa mublessing yaJehovha. Vanhu pavanokuresista vari kukupusha mufavor. Tinamwari unoshanda nemaenemies. Saka wakaona kuti Mwari vakatendera Samson kubatwa. Samson ndokubva abviswa meso. Bhaibheri robva rati paakafa akauraya vakawanda. Kurati pavakabata Samson ndobva anga avabata because paakabatwa akabva azouraya vakawanda. Ende pavakamubvisa maziso vakamitira imwe fevha because paanga ane maziso anga asingaurayi vese aita akaona waanoda one osiya anenge akabata dhirira wake achirova vamwe vese. But paakabviswa meso akati Ishe ndoda vese. Church name's way. Uri disadvantage iri pauri. Yawakaniperwa nemweya china kuti Mwari vakusiya, Mwari havakuda, hapana zvichakuda. I've come to tell you this. God is still on your side. God is still on your side. Vanhu ndo vakamusiya kwete Mwari. Vanhu ndo vakaramba kwete Mwari. Iye kana ari rutivi rwako hazvinei kuti vakaramba vangani. Anoditi ruoko rwake haruna kupfupika. He can reach you from far. Iwe Jesu achiberekwa chinoita kuti vanhu vane zvipo vabve imwe nyika. Zvona kuti vanhu vemunyika imomo vanga vasisade kana kuti vanga vasingade. Chikonzero chiri chekuti nhumbu yaMary akaiti ndeyemweya. Vanhu vakatochapiwa namweya wako because vakutaura chokwadi. Kubva rino uchiita nhumbu usina kuziva murume achiti kuitiswa guys. Ukabuda pachena tinokupa makorokoto. Vanhu varamba kuti mweya wacho ngaakupe. Mwari ndokubva varonga kuti kana vemuloka waramba, my hand is not short. My hand is not short. Bhuru kana vachinamata Mwari ndiye nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. The local can resist you, but they cannot resist the blessing of God upon your life. Varefu vakamboita jealousy na Zakeo vakamutatisa
kuona Jesu. Asa wanamtazama Jesu kuona Zakeo. The reverse yake hawaigone. Vanogona kuramba zviri mability yavo. But kana Mwari akuita ability yake hazvirambiki. The same person aisiswa kunza umuoni. Ndiye akanomuhosha akaenda naye kumba. Unozoya kuti kuramba kwaita vanhu kuti Zakeo asaone Jesu. Ndo yakava favor kwa Zakeo. Because dai Zakeo akapihwa mukana aiona Jesu. Saka kuona Jesu kwakasiyana nekuonekwa naJesu. Hauna kuzvinzwa mena muzvikoro. Tese tiri munhu president tovaziva. But president vakaziva iwewe wapinda. Vanhu vaiona Jesu. Hapana chakachinja. Zakeo akaonekwa naJesu, life yake ikachinja. So favor ya Zakeo ndeyekuti usamuonekwa. Kune imwe no yakatouya kuzomira newe. No yeyo uchakufarira rimwe goro. Why? Because no you are not born today. Because also you understand zviri kufamba sei. But in the future uchaona kuti apa padai vakabvuma nezvizvi. Papa sikaita. Joseph akaudza kune musungwa kuti kana wabuda utaone mambo. Kuti ndakangosuka muno matina mhosva. Bhabho rangu rinoti and the other men waakaudza wacho akaita 2 years. Asaona ngana Joseph. Kuzosvika Faro akarota. Vanhu vatadza kurapandura hope. Ndo pakati asine murume akambotidukira kuprison. Kureva kuti Joseph, blessing yako iri pakurangarirwa kana mambo arota. Usade kurangarirwa pese pese. Because ukarangarirwa mambo asina kurota, truly you become free and useless. But ukarangarirwa mambo varota, unowana chekumamba. Come on. Come on. So pani kukanganwikwa kwakakunakira. Wakaibanda kupa wali message kona wakanganikwa so kuni mweyo wakanganikwa kuni mweyo wakurangaliwa panguva isiriyo kuni mweyo wakudiwa nezisishu kuni mweyo wakudiwa nezvinhu zvisiri right kuni mweyo wakurangaliwa pa wrong time. Church needs ways. Resistance in prophetic place iriko. Noise muvali. Zvanzi ndakaprofita mukatanga kuita noise. Mweya inorwa inopikisa. Asi mabhonzo akaita nharo kuti aiwa noise haina basa. Bhonzo ngariende panzvimbo nyama imanifest. Ndoda kuti munhu ari muno masikatano. Ati Mwari ndinokutendai nokuti ndazvinzwa kuti makatendeka munguva yekuomerwa kwangu. Ndazvinzwa kuti muri Mwari anoziva zvaarikuita nekuronga munguva yekuriziswa kwangu. Mutaimu yano munoramba muri Mwari. Mutaimu inonzi azvipe munoramba muri Mwari. Mutaimu yandinochema kuti apa ndarambirwei makatendeka muri kuziva zvamuri kuita. Kune unofanirwa kumurizisa nokuti chawakatakura hachisi ipapo. Ukangopiwa mukana wokudziberekera pano unobatwa maoko manje. Ero darutera vana. But ukangorambirwa chete unobata zvipo manje. The kids are on your way. Embrace resistance. Sekunge Mwari anewe uchizoti Mwari nyambe zvikadii. Varamba patima muna kuramba. Vasikada havadi patimi munoda. Vasikandida vandida simi Mwari munondida. Ende mune urongwa wakanaka concerning my destiny. Hallelujah. He's still on your side. Come on. Who's the person about God is still on your side? God is still on your side. No anabasa. Anoshandika naye. Kwenta anabasa anoshandika naye. Ivapano anoshandika naye. Baru kudzingwa baba tokunakira. Haka na Ishmael vakadzingwa baba Abraham. Batari mugwenga Mwari vakavhura Haga imeso akaona tsime remvura. Pa Abraham vanga vapiwa chibhodhoro remvura. Mugwenga Mwari akavapa chitsime remvura. Pamwe pacho vanhu ngavakudzinge uwane matsime ako. Tsime isosi rakasiyana nebhodhoro.
Salary nebhodhoro remvura zvakafanana. Salary haisi profit. Kutambidzwa opa zvinhu zvawanikwa neumwe. Mwari une nyasha dzekupa utsime. What is yours? What belongs to you? There is a time to save under somebody. Vanhu vakambogara muEgypt nzvimbo yainzi Goshen. Ari Mwari ari kublessa. But Mwari enda kubatsira kuti Goshen kana ikava Goshen, they are still in Egypt. They must own their own place called Canaan. Chikakunakira uri peumwe munhu, chokwadi ndechekuti ndezvemumwe munhu. Ndakuda Mwari anobva palevo yebhodhoro ovhura ari matsime. Saka kune vanototi mwana Mwari kudzingai munhu pano akautaite zvinhu zvishiri. Kune vanototi mwana Mwari kukumaka. Uchiona ari Satani ari Mwari afunga kuita zvikuru newe. Why? Because chawakatakura chakasiyana nechine vamwe. Amen. I want us to pray. Begin to pray with Papa. Because I know you are still with me, Lord. You are taking me somewhere. Yabasata kayani. Meta bareka ligada ya sokoba jaligada. Mata tabalika dia sokoba shiataka. Regeda yando lobo shiatakila basande. Yebekade maligada parasole oshiaka. You are still with me, Lord. Muneni Mwari. Nokuti makatendeka, nokuti makarura na munesu baba munesu. Mukuramba kwasho, mukulemba munesu Mwari. Muchene wakatendeka. Mukurwara mukufirwa munesu Mwari. Mindiro tichiti resista, vachiti nuwa, vachiti papano, vachiti uchadiwa. Munoramba muri Mwari anotidane, hanya nerudo neupenyo wedu. Ndinoprofita matsime muupenyo wanyalenyo, wakadzikwa mumapotoro ngavabate matsime, wakadzikwa kumapa Abrahamu vacherereiwo matsime, wakaresistwa Mwari ngavapiwa naposa, wakarambwa Mwari ngavapiwa naposa. The right man. Murume kwaye, murume anovada ngachuwe muupenyu wavo. Yekurambwa takaitwa Ruthi akarambwa Mwari, asana kurambwa achingorambwa. Pakaita Boazi wako wakamira. Baba ndinoprofita muupenyu womwanasikana. Ndinoprofita murume kwaye. Zvakaramba ngazviende. Ndakutaura zvinobva kuna Mwari. Zvakaramba ngazviende. Ndinotaura zvinobva kuna Mwari. Nezita raJesu. Gamuchira zvako. Favor yaMwari ngaikuputire. Nyasha dzaMwari ngaidzikomberedze. Varopafadzwa. Nezita raJesu. I want us to raise our hands. I need to make a declaration. President, Father, I decree and I declare. Nyasha ngadzionekwe muBheterehema. Vakauya pamuri nokuti vanokudai. Nyangwe pakabuka mweya inorwa nezvavanobata. I pray and I prophesy new levels. Malevo madiki edzimba ngaende malevo ematanga kunouya goridhe. Ngavabve kumalevo edzimba ngavaende kumatanga. I prophesy new levels, new dimensions, new favor, new breakthrough. Mwari wakarangarira Ruthi arambwa ne1 Kinsman Redeemer. Pakavana Boaz, another level, another dimension. Father, I prophesy new levels. Favor kwa akarambwa Mwari mupeyo zvinomuda. Kwa akaresistwa muratidzei pano gamuchirwa. Kwakanimwa Mwari vhuraibika nekubata zhinji. Mucheno wakatendeka Mwari wakarurama. Ndikutaura nyasha munzvimbo yechiprofita. I decree and I declare every spirit of resistance, every plan of the enemy fighting their lives, their families, their destiny, I rebuke it now in the name of Jesus. Every negative voice, I silence it. Every evil altar, may it catch fire in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ndinotaura nyasha, ndinotaura favor, ndinotaura kubudirira, ndinotaura kudzikinurwa. Nezita raJesu. We thank you, Father. We worship you. We magnify your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you.
Mwari afambelele, Mwari wakuchengetei wakobvire. Nyasha dzionekwe muupenyu hwenyu. Zvakaramba zvina basa, Mwari uchine basa noupenyu hwako. Vasingakude ndivavo, kuna Mwari anokuda, uchakupa vanokuda. Zvakapa wakadzingwa pana nyaya, you are going somewhere. Joza wakadzingwa nehama, patukano katika umambo nevatorwa. Ndiri kuprofita kuti nyangwe hama dzikasakuda, Mwari ngaakupe vatorwa vanogona kukusimudzira. Mwari ngaakupe vanhu vasina ukama newe, but vanonzwira shungu nemoyo wokuti upenyu hwako huchinje. Sajose wakadzingwa nehama, ukanosimudzira kunyika yevatorwa. May God help you. Hama dzisingakude vanhu vakakumaka pashamwari dzako, but notara kuti Mwari ngaakupe nevatorwa vanonzwa moyo, vanishungie zvakanaka muupenyu hwako. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you.